yangu yakaitika. Tatenda Nyamuchanja akati mombe yangu inini yakadambura padanga usiku. Ndobva yanopinda munda make ndobva yacha. Inini ndobva ndamuka usiku bva ndanotora mombe yangu mumunda make bva ndasungira padanga. Ndobva ndamuka makuseni ndobva ndaenda kumunda. Iye akasara achiona kuti munda kwake kwajiwa nemombe yangu. Asi iye haana kuiona, akaona matsimba emombe. Akateera kumunda kwangu panguva yakatanga kuuya haana kundiona ndobva azodzoka zvepiri. Akasiya aisa mombe dzake akati ndadangarekere mombe munda mangu inini ndobva dzacha. Ndobva azochevera kumunda kwandikanga ndiri. Vasvika zvikanzi iwe wasiya waita sei kumunda kwangu? Ndikati kuita sei kwei zvikanzi uda kudya kunge munhu akangwara. Wakangwara sitereke zvino. Waisa mombe yako yadambura usiku wakaisa yakapinda munda mangu wakatorewo mombe yako wakaisungirira. Cheni wakasunga nemombe kugumba yandiratidza kuti wasunga izvi isuma kusena naye. Mombe yako yadya munda mangu. Manje mira wakapusa. Ndoda kukumbamisa une hope. Uyakuno ndikurova akanga akamira kunze kwomunda. Ndobva ndati ina ndikwanisa kuti ndifambe kuti ndiye kumundirova. Akabva apinda munda basi kundibata kuola panapa. Bandisvibira mate kumaziso. Bandirova. Banditi kamurwere kamunikani AIDS. Wakajera uroyi mbiri yenye uroyi yawinayo. Inini wakandingira mundona ndakagara. Hapana zvanombonditi. Saka nguva iyo ndakabva ndati inini ndakana kundipa mukana kuti ndinyatsamutsanangurira. Ndifunga mukana akangondipa pekutanga paakandipa ndikati inini mama taura kuti mombe yadambu nezuro mwana paisunga mombe ndopa yakapinda munda menyu yakadya. Zveusiku ini ndine munhu mukuru ndiri pamba. Andinombomuka usiku ndichisungirira mombe. Chisungiro chandikaita nezuro ndichocho. Uye akati nezuro mwana pakasungirira mombe ndakanga ndiri paina kupinda mombe yakapinda munda mangu usiku. Saka inini nguva iyo ndakabva ndabuda hangu mumunda meme manga ndiri. Ndobva ndaenda kumba. Vandasvika kumba vandanzwaone vamwe zvikanzi ende munoona zvaitikwa kumunda kwenyu. Kwaiswa mombe ende munoona kuti kwakamira sei. Ini apo nguva iyo ndachienda kumasabhuku. Shuwa ndakapinda munda mangu ndakaona munda mangu maparadzwa. Ndobva ndasvika kumasabhuku ndakatanga kuona vasabhuku angati sabhuku mukuru akaritaya. Ndobva ndavatsanangurira nyaya somufambiro wayaita bva ndichiende kumadzisabhuku ese muvaudza. Ndobva ndaenda kumadzisabhuku ese ndobva ndavaudza nyaya iyi. Masabhuku vacho ndobva ndaya nawo. Ndobva vasvika kumunda ndobva wana kumunda. Tatenda Nyamuchanja akanga ari kumunda kwake. Musabhuku ndobva kuti isisi kuti ende kunda kwake iye asipa zviti masabhuku akati aiwa sisi ne right notisi masabhuku. Hande tinoona. Vakabva vazoenda kumunda kwatatenda Nyamuchanja kwatinoona kuti wanga kwaitwa. Saka ndiyo nyaya yangu madzisabhuku vanoti mitsamba yangu yavandipa yokumboye zvinhu zvakaitika kumunda kwangu. Ndikundiro vakandita. Tatenda. Okay. Iyo Nyamuchanja. Ukavasvibira ukavaudza uroyi ukavarova ukati une AIDS aisa mombe munda nyaya yakaitika yakutaura isiyo yakaitika nyaya yakaitika amai vakabvira kupinza mombe munda mangu kwazvangu chiri chidiki kudai ifunga ndito mwakoni achiti mugarisani dzakapinda katatu ndandati ana mai ona zvanyanya izvezvi mombe ndikuita sedzikura ngatipedzere nguva dzikupinda ukavarova here kwarova handina ukavasvibira here handina asi ndau yakadiro ndakazogobatikana zvese zvokuramba zvaundo zvikaitika mombe dzako dzina kuzoziisa munda mava here kubatikana kwandakazoita tichimira wakadaro kuda kunzwa tsamba ndakwedza kutsanangurawo ndobva dzakazopinda kwechi4 ndakati mungwana dzapinda kwechi5 ndakuchitora ndoisa munda menyu noti maneta ndanoita kutaura musikuita sei hamusi kunzwisa next door wangu taisai mombe dzenyu muna tambo muri kusungira nohozi apo muri kusungira futi kusati kumunda kwangu madi kudzisungira kana kusati kumunda kwenyu kuti dzakadambura dzopinda munda menyu hanzai mudamba muno mandoro sho mombe dzakaramba dzichipinda dzakauya dzakazotyora kwechi5 times dzakaparadzaa mapupa akauya akapinda munda akauya sho akaona sho mombe dzakaita sei padzaipinda pese wofuti ndichishedza amai vangu panext door amai vangu vari panext yemuone zvikuita mombe munda vachiuya shuwa ndakabva ndazobatikanawo shuwa kusvika kuzopinza uchi mombe munda ndata vaone kurwadza kwazvene noti ndakatombata chibhadharai kudya padzakapinda pechitatu vakati aiwa munonzara chi handichabhadhara vabva vaenda kwasabhuku ndaka ndichienda futi kwasabhuku ndisova kwasabhuku wabva wauya zvikanzi aiwa yakuporisi saka ndasvika kuporisi ndandasungwa ndandabhadhara faini chinzi ndakavarova ndachichiti zvitese zvipere mugarisani wangu apa ndakana mwedzi ndikudza kuti yakwa mambo kuti apotambe kuporisi pawabvuma kuti ukatobhadhariswa faini polisi kwavarova aiwa ndakwarova ndiramunzwe ukavarova machitoti ukabhadhara faini ati ane evidence iyo isolution here yokuzotora dzimombe uchiisa mwavo mumunda futi waiti ndokuripa kwacho here
ipapo ndipandikuti ndakazokanganisa zvisho ndakabvuma ndakati ipapo ndakakubatikana kwangandaiita nokuti mugarisano wangu ndandaneta kuwadzima mai asi uchiti ukawadzima pai vandakautukirira futi kana mombe kana dzadya mumunda mako uchitafunikwa munoitwaka ndizvo zvinovaitora inzwa unoenda kwasabuku otuma maasisirze yavo waasisa kuona kuti munda madyiwa zvikadii mazuva ano kana munda madyiwa pane madhumeni aripo madhumeni ndiyo anoenda kutarisa waasisa kuona kuti zvidyiwa zvaparadza zvikadini ndiwo anozopa kuti apa paparara pachidekisana pazinzi ndio zvinoitwa mazuva ano vanopinda kumadhumeni zvinewo ukabva wazvitonga wega izvozvo saka kana zviri zvakurapa kuti ndingawasvipira aiwa ndikapamwari kuti achiwaisana kuamani asi ndakazongoti semhosva ingoita seidariko takatope pamwana pamwari kuti achiwadanzikwangu kana iwo saka iwo watiwo washama nokuti nyaya yazo yakunokwadare wamwachifundzira kuti zvaikaenda kumapurisa nokuvanhingirika nokuvasvibira kwawakaita wamwachifundzira zvikatoperera ipapo wakapedzera mwakusira aiwo ndasikati zvandakapedza ipapo parada kuvhuna komana pekuti nyaya yekuisa munhu achitendera wabvuma yekuwasvipira wati inhema yekuwarova wati inhema yekuwaudza kuti mune aids wati inhema saka yapavaka samhanye tinokutsvaka kuti api kwawakakanganisa pakwausina kukangana right kanzvisati kuita saka zvinoreva kuti mashoko ese avataura amaya ndeyekuwedzerera yawakaita chete ndeyekuisa munhu ndizvo ndizvo zvokuisisa munda ndongokutudzana vakukokota zvawachita iwa wasisira mupe munda ndakatengwa ndakakuudza imutarisana mombe ndanoita kuita sekupinda indanoita amboti tingakotenderera mapurisa rusitu unenge uripo iye achibvuma kuti akabhadhara haabhadhare zvasingazivi uyezve pano zvinhu zvese zvaverengwa pano chaabvuma kuti mombe ndedzari kuti ndakakwanisa kudzosera ofuchi ipapo chete hapana chakanaka kuri kusunuka mufananidzo ukasika blackball deliberate unonzwa jiwo kureva kuti hapana pasina swere kutenderera yatoratidza kudhara direction chokwadi uyu yakadira mutemo mukati mumaoko yake anozvikudza zvokuti zvese zvekutaura amai ava zvese chokwadi ndokuona kwatinoita nokuti hakuna munhu akambobva ati ajiwa achitora moto zvakakaita kudira momunhu ajiwa unotesta idzi nokutesta idzi aiwa yavavaudza aiwa ndinofunga kana mese pataikutaudzira nawo madzimai amufunga varipo mudhorobho kunoita yakamira right regaiti but andongopinda ndambotaura ichidarira mamudirekedza kubatanidza vagare zvakanaka ipa muri vavakidzani nike chitarisirana kuti kana muri vavakidzani munokumbirana sauti munokumbirana demo ndozvatenge chitarisirana iniwa ndaa kuti ini ndakadyisirwa munda mangu ndakunotoro dzangu ndonodziso make hapana chigarisano zvikunzwikana nengi vamuchanja nhasi unoyu vadyisirwa vazoenda kwasabhuku iwo wandakadyisirwa katatu hauna kana rimwe zuva rawakatega ndende kwasabhuku kekutanga wambovaregera kechipiri wavaregera kechitatu usina kana kumbende kwasabhuku amai akanyanya ngati mangwani chazopesana paukama hauna kechi4 ndopawazondarwadziwa rega isa mombe dzangu mumunda mavo saka izvozvo izvo hazvidiwe kana vanhu vakagara nhasi unowanzenda kumapurisa wakabatirwa kuti nemhosva wakaripiswa faini kumapurisa kuratidza kuti mhosva unayo wakabatirwa nemhosva amai tingapedze nguva chii chamuri kuda kuti makatukwa nemurume achikusvipirai kumeso akadyisa munda menyu zvii zvamuda kuti akubhadhare muri munhu enda kuti pakundura kwakandite nokundidyisira wakaita munda mangu toda mombe nembudzi nazo ungasiya mai mombe nembudzi nato nokuti munda kwangu kwakaparadza inini akandirova saka ndikuda mombe nembudzi nato mari dare abhadharere uyu komana muchanja amai zvamuchaita muchapiwa mari yenyu yamakwirisa dare nembudzi nhatu zviri kunzwika zvamuchapiwa muchangopiwa mbudzi nhatu nemari yenyu yamakwirisa edare zvamuchapiwa nemurume panopera masvondo matatu musi wa 29 sekretary musi wa 29 ndipo tinenge tine sitting pano
tibva manyura izvozvo kuti vachapiwa mbudzi 3 panopera masvondo 3 nemari yavo vakakwirisa dare ndizvo uchabhadhara chete asi muende kunogara zvakanaka nevagarisani zviri kutwika uda kubverera amai ava mari yavo yedare hamuna ukama here kana kungogarisana pavo ndoukama hwacho saka ukavanaona vati kuriya aiwa chiendai monogarisana zvakanaka izvezvi kubva nhasi hatizvitonzwa mashoko ekunzi marana mukupopotedzana here munogara zvakanaka chikumbira regerero chindiregerera maiguru nezvo zvandakakuitai ipirai kumeso ichikuti mine aids chivakumbira regerero asi panda kukumbirawo zvangu vese vodaro varipo kumadzimambo varipo pambudzi akuda madzikisio ndakwanisa kuwana vanoti handina chinhu ndirandi kutaurire iwo watonzirwa tsitsina mambo pano nyaya yeuro yawo pananga amaika yatosiyiwa zvaya iwo wakutoti kudzikisirwa mate chaikusvipira munhu mate unoziva kuti imombe unoziva kusvipira munhu mate unoziva asi tabvisa mombe tabvisa mbudzi ngani 3 chiridza uchabvisa iwoda kubhadhara imwe chete kumombe dzakwanzi danga rese remombe rawakatina unoenda munda wamzuva dzatataura tati mbudzi 3 chete chigarisa chatauri ende kunogara zvakanaka naamai guru wako zvikuzvika ende kunosainana pamusoro ichangamire ndisati ndasimuka mudare rino izvi da kuzvisiya pamberi penyu changamire nemakorokota semumese munhu ava tati ndanyamuchanja uyo ane mashoko akanitaura neudzamu mushure mokunge ndabva kupolisi kudotito vakanditi vandipa makore 2 ekurarama vakatengesa fodya wada unoendera kumozambique wada kundiuraya vakati mombe yako uchaiona mombe dzakanga dzitema nedemo shuwa ndakaona mombe yangu yakatemwa nedemo pamusana handizive kuti ndiye here akatema kana kuti vamwewo vakazonzwa uyo achita sei achitaura saka mashoko akanitaura changamire akanditi pamba paurugare pokucha pabva iko zvinonzi makaenda munharaunda yandogara ndiri kunongedzwa nzi ndakaromba ndine mushonga zviri kubva zvakare murume make kuti ndakapiwa mushonga nasekuru vangu kurima nani vandiwa ndiri kushandisa kumunda kwangu saka mashoko aenda masiya mukati metinodaro kuti inini pamwe ndinoona chinondiwana baba vakandichajirawo makore 2 ekurarama ndo nyaya ndiri kusiya mukati medare rino mwari ndiye anochengeta hamufa amai saka mbona kunzi maparara chete mandakakupai makore 2 hamuparari ndaona ruoko rwakasimuka chii chaamai apa alright amai mimi nyaya ichatopedza kachiendai panze rigai rikupe gurukota munotaura panze apa kubatsiridzei kuti mugare zvakanaka nemurumozvo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.